gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru. Kazwai moroi makadini linjani utini. Gorerino. Kusangana kwatiri kuita hama dzinodikanwa muchirongwa chenyu Kudzidza Hakuperi. Nhasi unondofunga muri kuona takabata Hangaiwa, uyezve ndofunga muri kungodzinzwa kumashure kwedu dziri kuita ruzha. Rangu zita ndonzendru neshamba. Salibonani mule Zimbabwe, salibonani zihlobo ezithandekayo. Nthemba lapha esilithola khona silithola liphilile kuhle. Sikuhlelo phela ukufunda akupheli, lapha esiliphathela khona izindaba ezinye izinto esingazaziyo ukuthi sifundisane, sibone ukuthi izinto zihamba njani. Nthemba lazibonela ukuthi hayi ushumpu uzibambele isitshebo sakhe namhlanje. Elami igama ngothando, intombazane ingayakoncube. Hongo, nasi tinoda kuti tinzwe pamusoro peshiri dzinonzi Hangaiwa idzi. Manga muchizviziva here kuti kune matypes akawanda ehangaiwa, kana kuti manga muchingoti Hangaiwa ndeyenyama chete? Uyezve dzandakabata idzi ndedzemakwikwi, ndedzeres, dzinowinisa vanhu mari. Chaita kuti tide kuunza chirongwa ichi muri Zimbabwe munotondera tichibata zizi kuchitungwiza rine ring, rikaita mutauro vanhu vakataura zvakasiyana siyana. Ndosaka tada kuti timbouya kune mukoma vanoisa maring paHangaiwa asi kwete pamazizi. Timbonzwawo kuti vanozvifambisa sei mubhizimusi ravo. Nthemba vanenge mule Zimbabwe khona apa vanye sebefuna inhamba zokuti enro inoita mari ikondo lambokagocha. Hayi phela iluhlelo siliphathelelo nokuthi sifundisane ukuthi besides isishebo kulokunye okusebenziswayo ukuthi abasigcinayo sibona umuntu lapha osigcinela izifuyo lezi uleziningi kakhulu. Saka sibuye ukuthi sizwisise ukuthi kuhamba njani, uzigcinela isitshebo yini kumbe kulokunye ezikusebenzayo. Plus enye into esilethe lapha iliyane ukuthi last time sibuye leyinye indaba yesikhovi esitholakeleyo phela sile ring sangani silahlekele emzini womunye umuntu. Kwaba lokuphikisana ukuthi hayi ngesokuthathi, hayi abanye bathi siyagcina yikho phela sithi hayi sihambele indaba zangikhona ukuthi sigcwalisise silitshele ukuthi kuhamba njani, sizwe ngabalolwazi ukuthi bathini. Mibvudzo nezvamunoziva pamusoro peHangaiwa takanda kuFacebook page uyezve kuWhatsApp group. Naizvozvo mukupera kwechirongwa tichangoti batei tiverenge macomments anenge aripo, kungave kuWhatsApp kana kuFacebook. Kana wanga usingazvizive kuti tiripo paFacebook, aiwa munotibata Drewmas media page yenyu iriko, ndokwamunokwanisa kutibatira ikoko. Saka mukupera kwechirongwa tinenge takuverenga mibvunzo kana macontributions anenge achibva kuvanhu, handizvo? Nthemba kwavanenge sesijikile kudala imbuzo egroupini ukuthi abale mubuzo abasala labo bengazwisisanga ukuthi kuhamba njani. Nthemba lifakile imbuzo yenyu ukuthi silibuzele namhlanje njengoba phela sisemthonjweni. kuFacebook phela sikhona sifakile phela umbuzo futhi ukuthi abakhona kuFacebook abangakwanisiyo abangekho egroupini libuzelane lingafuni ukubuza bese sizalibuza abaphendule phela abalolwazi lathi sifunde. Sengwazese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinoitwa Philip Ruiji. I was born makore 40 years ago. Then ndinoita zveshiri, but inini ndichichengeta shiri idzi. Handisirini ndakatanga kuchengeta shiri. Ana sekuru vedu vaichengeta Hangaiwa idzi senyama, semaruva. But sekufamba kwenguvawo inini ndakazongotanga kuchengetawo just ordinary bird. But mushiri idzi takazoona kuti no, kune mari irimo ndeyekuti ndokunge waspecializer. It's like shiri dzedu idzi dzinonzi dzinogona kusvika 800 breeds. Uyezve tinoona kuti pamuchato vamwe vanovhurira shiri dzewhite pamaanniversary and all that. Saka inini muna 2019 ndo pandakakwanisa kutanga kuona shiri iyi.
iyi shiri ndakaipiwa nemumwe murungu wandakaitira basa vanonzi Alex Hawkins. Then from there ndakazotenga imwewo tseketsa yacho ndikatanga kubreeda shiri idzi. Then shiri idzi zvadzinonzi racing pigeon basa radzo ndere kumhanya dzichienda kumijaho. They make a lot of money. Zvakangofanana nemuno muZimbabwe tine ground hombe rinonzi Victoria Falls World Racing Pigeon. Shiri yako kuti iende ikoko inoda entry fee inoita about something like 750 US, but worldwide shiri dzese dzinoenda ikoko. Shiri yako kana yabudirira kune inonzi winning prize. Kana wawina winning prize, then shiri iyo inozoenda ku-auction. Yaenda ku-auction inotengwa nevanhu vanenge vane mari. It's like pane imwe shiri yakabreedwa from a big company iri kuBelgium, but yakanotengwa kuChina. That bird is New Kim, yakatengeswa 2019, yakatengeswa at a cost of 1.4 million. Nezvimwewo zvatinongoona painternet, even China inotonzi economy yayo iri kukura nenyaya yekuda kweshiri idzi, because shiri idzi hadzingoshanda chete kungoita maraces. Tinoona during the war, nguva yehondo, shiri idzi dzaiita ndo dzaitumira information kuti chii chiri kuitika. Even right now nenyaya yemacompetition, that is the sum of the things zviri kuitika. Uye shiri imwe neimwe inenge ine ring so that inokwanisa kuzikanwa kuti ndeipi even panguva yemacompetition. Saka ndo zvezvimwe zveshiri idzi. Uye shiri idzi inogona kubereka 7 to 8 times pagore. Inoti inorera vana vayo yovarumura. Chikafu inodya maseals ese kunze kwebeans, inodya nyimo, inodya nyemba, inodya nzungu, inodya mhunga, inodya mafunde. Saka zvazvinoita panyaya yechikafu ndeyekuti haungoipa chikafu chimwe chete, unotosanganisa so that ichakwanisa kuwana mavitamins and all that. But shiri idzi kutanga kwandakadziita iko zvino ndanodzisiya nzvimbo dzakawanda, and neinterview inoyi tiri kutarisira kuti tiri kudzitora tonodzisiya tozodziona futi, because shiri imwe neimwe inenge nering, inenge nenhamba yayo. Saka shiri iyo ikatobuda ikaenda ikadzoka tinongoiona, because shiri idzi hadzityirwe. Zvazvinotaurwa ndezvekuti shiri idzi, even scientific it's not proven, but nyaya iripo ndeyekuti mushoko raMwari dzinongonzi dzinoshandisa a sense of smell, kuti uizive kuti iwo waisiya kwaisina mbobvira yaenda yadzoka sei hazvina. But vanhu vanenge vachingorwisana. Ukatarisa mauniversity mahombe, mamwe anenge achiti inoshandisa maziso, mumwe anenge achiti inoshandisa smell, but isusu tine concrete evidence yekungoti they can use sense of smell. Even in the Bible yekuti shiri kana isina hwema inogona kurasika. That is some of the information yatinayo. Uye shiri idzi vamwe vanospecialize, vanochengeta shiri white, they use it for weddings and all of that. Saka idzi shiri idzi sene hangu, as I am a breeder, ndiri kutarisira gore rinouya 2023 kuti mari dzikafamba zvakanaka, shiri yangu dzinofanira kuenda kuVictoria Falls World Racing Pigeon dzonomhanyawo ikoko. Seiko zvino I've been training them since now, ndakuspecialize nema-racing pigeon since 2019. Shiri ndadzisiya kwakawanda uye dzinodzoka dzichibudirira, saka I'm not scared of it. Then shiri idzi dzinofanira kuwana danga rakanaka, uye dzinofanira kunwa mvura yakachena, dzinoda kugeza and all that. Munguva yemosquito vana vanenge vachingorumwawo, but you have kufirita and all that. Danga mako makaoma uye space, because shiri dzinoda space. It's nature kuti shiri dzinorumana kune dzinobhulana, but it's normal. Saka shiri idzi dzinomhanya mudenga. Shiri idzi dzinotaurwa kunzi dzinogona kufamba 70 to 80 miles per hour, depends with the weather. Saka zvadzinongoita ndedzekuti saka shiri idzi dzinobva from unfamiliar place. Zvakangofanana neimwe shiri inonzi yakabva from Africa ichienda kuUK, yakaita 30 days. Saka dzinotravel about 70,000 miles. Iyi shiri ndeyekuti inochengeta memory for 30 days plus kuti izive kwayakabva. Saka that is mystery yokuti shiri idzi zvadzinoita zvimwe zvacho isu sevanhu tinenge tisingazvikwanise, but tinongoti isimba raMwari. Ndozve zvimwe zvandotaura pamusoro peshiri dzinokandira mazai 2, dzinobatsirana kuita mashift
tongoti mukono unorara kubva na10 kusvika na3. Hadzi tseketsa yacho inotanga na 3 kusvika na10 kuseni. Dzinotanga kuchengeta vana vadzo vachiri vadiki. Then at the first 4 days dzinopa yatinoti inonzi crop milk. Crop milk ndio inenge yakaita unge mvura. Then from there dzotanga kupiwawo chikafu. Saka shiri inozoti yachechena nhasi pane less than 30 days inobva yakandira vamwe vana vachibuda, iyo inenge yakutorarira vamwe vana dzichingodaro dzichingowanda. But iko zvinozvi tikatarisa nyika dzakawanda kunana South Africa dzinotonzi shiri idzodzidzi kune maground akawanda dzinotozikanwa dzinomhanya kuAfrica kuno. But tichitaura kunyika dziri kunana UK, Belgium, America, China, tikatarisa even ana Mike Tyson chaiwo vanoita zveshiri idzodzidzi nevamwe vanhu vakuru chaiwo zvokuti tiringotarisira kuti zvikatiitira zvakanaka, because kana shiri dzichienda kumaground mahombe nenyaya yekuda kwemari dzimwe nguva haiendeswe nemunhu mumwe chete, vanoendesa as a club. But iwo kana uchingokwanisa unongoendesa wakazvimirira. Saka it depends kuti wewe uri kutarisira zvipi. Saka vazhinji vari kuita mari nokuti dzinenge dzichibetwa dzichipinda pamijaho. Saka it's like dzinopinda for the whole season. Iwewe inenge ichingonotrainwa ikoko, inenge ine reserve kuitira kuti shiri yako unogona kuti waisa shiri yako 1 then ikaita problem inogona kufa kana kurwara. Saka panenge pane reserve shiri yekuti kana zuva rerace rakunzi rakuitwa unotoudzwa unzi now select shiri yako yauri kutarisira kuti inozonobuda. Then ikabudirira the life will change, because macompetition iwaya ane mari yakawanda, uye the ring inenge ine information yekuti inozikanwa kuti shiri yakabreedwa nani. Zvakangofana nenyaya yatiri kunzwa yezizi kuti yanga ine ring. But ukaenda kunonzi kuZimbabwe Birds Association ikatariswa inogona kuona ka information yokutoti muridzi wayo akanga ane shiri ndiani. Saka marings iwaya anotibatsira is like motikari dzedu dzinenge dzine manumber plate kuti izikanwe kuti muridzi ndiani. That is all about rings. Zvingodaro. Uye mostly shiri idzi ndichikuro nekuziva kwandoita hadzinyanyi kushandiswa mune zvimwe zvinhu zvakadaro, because these birds dzinongoshandiswa mune zvakanaka. Even tikatarisa nguva even in the Bible Jesu after abhabhatidzwa kunonzi there is a sign yakauya like a bird. Tikatarisa nguva yaNoah vanhu vakubuda mungarava vatanga kubudisa dzimwe shiri, takazoona kuti Hangaiwa ndiyo yakazonouya neuswa ichiratidza kuti zvinhu zvedu pasi pakukwanisa kuvhurika. Saka ishiri yakanaka inounza rufaro, uye kwese kwatinenge tiri we just tinofara nekuda kweshiri idzi. Ndizvo zvandingataura. Pane pandoda kunyatsonzwisisa mati imimi shiri dzichienda competition tinoona vanhu vakawanda vane Hangaiwa mumatanga avo malocations ese. Pane here type yeHangaiwa idzi inonzi iyi ndo yecompetition kana kuti chero Hangaiwa inogona kuenda kucompetition? Ndomubvunzo wangu wokutanga. Wechipiri mataura imimi kuti muruda kunojoinawo maresi iwaya, uye zvekuti muri kugadzirira. Igadziro yamunoita ndeipi? Munenge muchidzitraina sei kuti mukwanise kunge muchinowina? Okay, thank you. Shiri idzi dzakasiyana zvafanana. Ndingape example, tine mbwa dzatochengeta. Pane mamongoro, pane mabhua, pane maGerman Shepherd. The same as shiri. Mukaitarisa yakatosiyana nedzedu dzatinochengeta. Saka iyi inotonzi racing pigeon, because basa raine nderekumhanya, uye memory yayo kana the sense of smell inoziva kwayabva nekwairi kuenda kunyangwe yabva ku unfamiliar place. Then the other question ndeyekuti inini ndiri kugadzirira kuenda kweshiri uku zvadzinoita shiri idzi kana dzichienda kurace. Iyi shiri haichakwanisa kuenda kurace, because zvainoita ikaenda kurace ichangoya ichidzoka kunoko, unless isusu tati isusu we are just doing a combined race yokuti inongonopegwa kunzi shiri iri kubva kwakati taisiya kwakati ichiuya toda kuona kuti inomhanya zvakaita sei. But isusu the road and the air zvakasiyana, kuti tinogona kushandisa road tot 700 miles kana 700 kilometers, but kana taamudenga we cannot have the actual measurement. Saka shiri dzinongoita ndezvekuti if it now shiri iyi haichakwanisa kuenda kumacompetition, but dzinokwanisa kungotorwa dzichimhanya dzichibva somewhere dzichiuya panapa. Saka zvandiri kuita izvi mazuva ano ndezvekuti shiri idzi
when I'm just preparing for the race, ini ndinodzitora ndoenda nadzo kwachero kwatangoenda, I don't know way, todzisiya ikoko dzodzoka kuno. Saka sezvo idzi shiri idzi pane dziri kunyatso kubudira, those birds are like the bullets, because then tiri kuti tikanoisiya uko iri kukasika kudzoka. Saka iyoyo nejongwe netseketse yandiri kuona kuti no, these are doing fine, ndo dzandotora ndodzibreedha. Kana ndadzibreedha vana vadzo ndo vandotarisira kuti vachagona kumhanya, because vanenge vane magenes ana baba vacho. Hapana here masituations ekuti munogona kunosiya shiri kuchegutu, masiya kuchegutu kudaro, then mwe munhu obva ada kutapirwa nenyama obva aiuraya odya imakaimira kuti iwine resi kuno? So far shiri idzi ndakadzisiya kubulawayo, ndadzisiya kuchegutu. Nyaya iripo ndeyekuti shiri kana ichibva a long distance inoita nguva yekuti inoneta, inogona kunzwawo nzara. Saka zvadzinoita shiri idzi dzinonzi dzinoona about 26 miles. Saka zvadzinoita ndezvekuti inogona kuvheneka kuona kuti mune wheat kana kuti mune chikafu, inodzikawo yodya, ikadya yokasika yonwa mvura yobva yakontinua, because nyaya iripo ndeyekuti ikaramba ichingomhanya isina chayadya, isina mvura, inogona kuzosvika pakufa. Uye mudenga mune hondo dzirimo dzeshiri idzi, kune zvinhuwo zvinototerawo shiri, but idzi shiri dzinomhanya. Saka tsaona dzinogona kuwanikawo here and there, but idzo pasi zvadzo dzinomhanya. Roughly tingati per hour inokavha makilometers mangani? It depends with the weather. Shiri inonzi inofamba 70 plus mile. It depends kuti mamiriro ekunze akaita sei. Weather kana yakanaka inotogona kudarika pa 70 miles. Saka tikazochinja 70 miles to makilometers kuona kuti shiri inenge ichifamba zvakaomarara. Tinonzwa vanhu vachitaura zvakare. Ahora tisati taenda kune zvinotaurwa nevanhu pamusoro peshiri idzodzidzi. Inini kana ndatenga kumunhu ane shiri idzodzi hangaiwa idzi, ndo achitengesa hangaiwa, kana ndatenga ndozviziva sei kuti iyi hangaiwa yandatenga ndeyemujaho kana kuti haingoriwo hayo yenyama? Nyaya iripo ndeyekuti shiri tikatarisa muromo wayo uyu, ndo that is the first thing. Tikatarisa shiri inoenda kurace haina mamvere kufanana nedzimwe dzatinoti matamblers. Uye mukatarisa malions aya ndo anonyanya kuratidza kuti iri rudzi rwupi. Ndo zvadziri kungoti tinongoti afanana nekuti idzinza rakangosikawo rinomhanya, ndo zvadziri. Saka sometimes uye nenyaya yemaziso, ukatarisa maziso adzeni anenge achitokuratidza kuti iyi ishiri yechi yemijaho, ndo zvadziri shiri idzi. Okay. Yes. Okay. Uye panyaya yeshiri yemujaho inoverengwa mapapiro. Unoverenga mapapiro ako ekubva kuno kusvika pakati apo inofanira kuita 10. Ukaona yadarika utoziva kuti this is not a racing pigeon. Ndo zvimwe zvazvinoratidzwa kuti ukaverenga mapapiro kuti kusvika pakati apa akadarika 10, ekutanga akatarisa mukati akadarika 10, it means kuti iyo shiri haiqualify kuenda paresi. Zvisina basa nekala ya. Kala dzinongouya dziri macolors akasiyana, dzimwe dzitori maplain white, dzimwewo dziri magrey, mabrown, mablack. But chinozongoitika ndechekuti mafeatures atataura kuti you look, muromo wayo, the body and the shape. Uye makumbo anenge asina mvere kufanana nedzimwe dzatiri kuti magerman toys, something like that. Uye shiri kunonzi kune more than 800 breeds dziriko kweshiri idzo dzakawandisa zvisingaite. Dzimwe dzacho ndedzekuti shiri idzi mukatarisa kuti let's say yabva pano pamba yarasika dzikaenda murodhum, ndo pamunozoona dzakugadzira macrossbreed. Saka macrossbreed ane disadvantage yekuti dzimwe nguva anokasika kuneta, dzimwe nguva anenge achidaro. But inini pandine ndichifamba muroad ndinenge ndichitongotarisa shiri because ndinonzwa kudzidawo. Uye kune mumwe murungu wandisina kukwanisa kuona ndaingonzwa kuti aichengetawo achifidha shiri. I like that. Togarawo kumfakose, I think ndini ndakwanisawo kutangawo zvemaracing pigeon. But chishuwo changu ndechekuti semunhu kana vari kumauniversity kana vari kumascience whatever pamusoro peshiri, because now ndaane experience yandakaona pamusoro peshiri. If they need to do their research
ndinogona kungovatendera kuti vauye vaite. Kana pane patinogona kuda kubatsirana, tinogona kubatsirana neinformation yatinayo, because tikatarisa mauniversity makuru chaiyo mahombe, they are doing about this bed, and tikatarisa zvizhinji vamwe vanozishandisa mune zvakanaka. Kukanzwa kune dzimwe nyika dzinotonzi dzinoshandiswa kuenda nemadrugs, all things like that, but otherwise these are good beds. Ko ndingade kuziva panhau yemacolors adzo. Ndichitarisa mudangame ndozona dzimwe dzakada kuita brown, dzimwe ndedze-white. Macolors tingati manyana anonyedhimanwa nei? Nyaya iripo ndeyekuti isusu seni ndaane experience, ndinogona kutoona kamwana kachiri kadiki kachangoitawo 7 days to 8 days, ndotoona kuti no iyi color inogona kudai. So then panyaya yemacolors shiri idzi, you can be shocked kuti shiri yakafanana neino grey blue bar inogona kuzobereka mwana wewhite. Woshamisika kuti chii chaitika, baba namai ndeve grey, mai ndeve grey, then ozobuda kana mwana wewhite. Dzinotera mabloodlines kuti iyo yakambobva kunani. Saka you find out even tikati shiri yebrown negrey tikadzipeya, mwana anogona kubuda ipapo, mwana anogona kubuda ari brown, mwana anogona kubuda ari white. But sometimes macolors acho dzimwe nguva unogona kuiona once in a blue moon kuti dzizomecha macolors is very rare, because iwo kana ukatarisa imwe shiri unogona kuiona kuti yakasiyana iyi yakanaka, iyi yakadaro, and that is all about that. Ukatarisa even mapapiro ayo, kana shiri ichidya zvakanaka, ine chiwana mvura ichiwana zvese, inenge ichinyatsokuratidzika zvakanaka, uye weight yayo inenge ichiratidza kuti it's like these birds inongoti they are in 5-star hotel, because ini ndodzifidha nechikafu chese, ndinodzipa nyemba, mhunga, mapunde, nzungu, zvese masius ese. Saka I make sure kuti I feed these birds. Dzimwe nguva mari ingatotinetsa, but kuti shiri dzadya, it's my priority. Pane here zvatinoti ndo zvadzisingade? Shiri idzi zvadzisingade ndezvekutiwo dzinoda inini every time pandinouya pashiri ndinototaura nadzo and they understand me. At the first days ndichidzisengeta ndezvekuti ndaiti kana ndichida kupinda mudanga kana kuda kudzigadzira dzaita kunenge kubvunda shivering, but as time goes on dzakutondinzwisa nekutondiona. Saka now hapachisina, but inini ndinotoratidza, uye maso adzo dzinotokuradza. Even a new guy akauya, you can see kuti dzinotoziva kuti this one, but iwo unenge uchitoziva kuti now ini ndiri muridzi ndinosvika ndichingodaro. Zvabva zvangondipa hangu ndanzwa muchidzishedza nechirungu. Sei makadzidzisa chirungu musingadzidzise chishona? Munoziva chirungu, so chiri simple kutaurawo than shona, because mamwe mawords acho tenge tichimbofungidzira kuti ameno, but mostly kana ndiri padanga ndichitotaura nadzo. I commit ndototaura nadzo because chese chandoita I don't do quiet. Ndofana izo dzinofana kutonzwisisa kuti chii chandiri kuita, and ipapa there are some that I'm saying they are chosen one, nokuti papa nechitoziva kuti ishiri yakanaka, pane yandoda, pane yandodisisa. It's like ipapa patichapedza panapa tichaenda nedzatichaenda nadzo tonodzivhurira. Kana kune achasara achiona kuti no shiri idzi taenda kudzine maring tonyora pasi, then tonodzivhurira tozoya tichitarisa kuti shiri dzedu dzinenge dzadzoka nguva. I think pane pasina kunyatsotojeka, pane panzi pane zvadzinofarira here kana kuti zvadzisingafarire, ipapo handina kunyatsopanzwisisa. Shiri idzi chandongoona chadzisingafarire ndezvekuti I don't know, ini ndiri kungotaurawo zvimwewo ndezvekuti tinogona kutaurawo zvatonzwawo nevanhu, but inini chandinongoziva ndechekuti shiri ukaipa chikafu, ikawana mvura, ukairatidza rudo, haina kana problem. Zvimwewo zvadzene zvokuti hadzifarirewo tinongonzwa. It's like ukatarisa mamwe matanga mazhinji ndofunga pamauya vamwe vanenge vakaisa zvimwe zvinhu, but I just believe kuti ukadzipa mvura, ukadzipa chikafu, ukapota uchiita sezvandoita ndombodzitora ndonodzisiya, zvokuti patiri kuita interview iyoyi kana mukazotarisa maviewers mamwe anotokutaura kuti no, this guy ndafamba nzvimbo dzakawanda, and as long as I am releasing ndogona kungoti vanhu vari padhuze, let's come and witness tikuvhurira shiri. That's how I do it. Ndanzwa imimi
ndopaya pandati tichazoenda hedu mune zvinotaurwa nevanhu. Ndanzwa futi kuti muri kutaura muchiti vanhu vanoti vamwe vanodai matangawo. For the sake of everyone, nesu tangojaira kungobhilivha. Ndezvipi zvamakanzwa pamusoro peshiri idzodzidzi? Zvatonzwa ndezvekuti vamwe kune chimwewo chinenge chiruva chavanoisa anzi chinonzi chaungawo, kungonzwawo but ine handina kuzvitendawo, ndechekuti anzi shiri dzako dzinowanda hadzizoendawo kumwe, because nyaya inoitika ndeyekuti shiri ikauya ene kune shiri dzakawanda dzinouya panapa dzichingodyawo dzichinwa chikafu dzichingoendawo. Saka zvazvinoita ndezvekuti shiri yako ikaenda kune munhu anoshandisa mushonga, sometimes ikanwa mvura ipapo inogona kusadzoka. Then wozotarisa kuti nini is like shiri dzinongoita ndezvekuti ichibvawo panapa inogona kungonopinda kudanga remunhu kana kuti inouya. Saka nenyaya yekuti ukaiona shiri ukatoitarisa semunhu wese anochengeta shiri yake anogona kungonoti pane shiri nyowani yauya. Unozoona mumwe munhu akatoivharira but shiri ine information yekuti it's like maring andinawo inini ndakatoagadzira from India. Ane phone number, ane information yekuti shiri yako ikarasika munhu anogona kufona, but find out someone andogona kutovharira shiri iyoyo ine information yakadaro yekuti vamwe vanongoisa atinoti maclub number yokuti iyo inogona kungozikanwa kunzi iclub yakati ndivo varidzi veshiri, but inini ndakaisa phone number yekuti iwo unogona kungofona kuti notaona shiri yako pane imwe yakabva kunoko yakaenda kuGlenview, then vakuru iva vakandifonera kuti ndaona shiri yenyu kunoko, ende ndakatoenda ndikanoitora. I don't know kuti mudenga muchii changa chaitika kana kuti yanga ita confused kana kuti yanga yanetsekana nei, but ndakatozoenda ndikanoicollecta nenyaya yekuti yakanga ine ring ine information kuti muridzi uyu ndiningi anochengeta shiri yakadai, uye marings aya anoiswa shiri ichangoberekwa pamazuva anokwana kungoti 8 to 10 days. Inini andoisa maring aya haasi ekuklipa ndeyekuisa. Saka sometimes ring yakafanana nei haizokwanisa kuita se kubvisika mugumbo, because ukaita yekuklipa inogona kuzobviswa mugumbo. Saka iyi kana wakutobvisa ring yakafanana nei it means kuti wakutodembura gumbo racho, but otherwise this ring is for life. Ndinonzwa zvakare vamwe vachanzi kana uchipfuya hangaiwa mufanira kutukana pamba. Ichokwadi here? Izvo hazvo tiri kungonzwawo. Imi munombotukanawo here pano? Isusu kutukana tiri kungoedza kuchengetawo runyararo, but vanhuwo vanongotaurawo nokuti shiri dzacho tichiri nadzo uye dzinongodawo peace. Kana muchiti dzinongoda peace, muri kutaura kuti kana tikatanga kuti vanhu vakatanga kurwana kurodhuko, peace inenge ichiripo here kunoku? Nyaya ingoripo ndeyekuti dzinonzi shiri idzi, I don't know, vanhuwo vanongokutaura zvevanhu inenge inodhila newe iwe muridzi neanodzichengeta. That is between you and the birds, because ukatarisa vamwe nhoroondo yatonzwa ndeyekuti muridzi weshiri kana nguva yekuziva zvatichaziva kuti tichafa, kana anzi akufa dzimwe dzinoenda dzinoita stress, because idzo dzinenge maybe they move in the future kutoona kuti munhu wedu anenge akuenda panapa, saka the peace will be going. Saka asi dzimwewo dzinongoramba dziripo, because machallenges anoitika shiri idzi hadzidi kuvhundutswa. Nyaya iripo ndeyekuti panapa tikarara tisina kuvhara danga, mukangopinda cats imomo dzikatongovhunduswa kana kuzopinda kwadzene dzinenge dzaane fear. That's why muchizoona kuti shiri idzi dzimwe dzinenge dzichizoonekwa mumatowns, mumaroad, inyaya yekuti padanga panogona pangoita zvinhu zvangovhiringa, saka dzinenge dzichiri kutya. Saka dzedze tinonyaona mumatowns hadzisina muridzi kadzi handiti? Dzedze shiri dzedze hadzisina muridzi, but dzinotoda kubatsirwa kuti dzirarame, because inini chimwe chinhu chandiri kuita ndezvekuti dai kana zvikanzi zvikaita inini ndotarisira kuchengeta 3000 plus birds, because zvimwe zvinhu izvi hatifanira kungozviverenga mumabhuku kana kungoti zviriko kana mafirimu. Tofanira kuti vana vedu vaone kuti no pigeon iriko ende nanhasi iriko, because isusu tikadzikanganisa tikadziuraya it means the next generation ichangoverenga mumabhuku kuti kwanga kune shiri. Saka chishuwo changu ndechekuti kana ukatadza hako kudzichengetawo, kana ukangowana kana 2 kg yechikafu, chero munhu anochengetawo kana murodhi ongodzimwairawo dzorarama. Imi munomborinengani izvozvi? Ene shiri dzangu ndichitarisa stock yangu dza70, saka every month dzinenge dzichiwanda. Saka iko zvino I've got 15 breeding
shiri dziri kubreeda 15, but nyaya yefinance ndo imwe inenge da kutiremera, because now a week dziri kudya chikafu changa muchiona a bucket and 5 liters. Saka kupera kwemwedzi dzinodya 5 buckets. Saka 5 buckets semunhu tinenge tine mhuri tiri kurenda, we need to feed the birds, vana vari kuenda kuchikoro. Saka zvinhu zvinongotiremerawo, but tiri kungototi tikawanawo sponsor kana anenge ane chido kuti no toda kuti shiri dziite, because isi tanga tichitaura nhoroondo yeshiri idzi. Muno muZimbabwe matiri tati kune Victoria Falls World Racing Pigeon, then ukatarisa kune dzimwe nyika, ukatarisa kunana South Africa, kunana China, kunana America, kunana UK, vanenge vachingoitawo shiri idzodzi zvekare. Okay, saka besides racing pane here zvimwe zvamunobenefita kushiri dzenyu, kana kuti munotongomirira kuti pachazoitwa maresi wawo ikanodyiwa zvinenge zvakatongodhakwa nekuti unenge wabvisa pa 700 kuti joining fee then yozonodyiwa iwo unenge usina chawabenefita? Saka besides izvozvo ndezvipi zvimwe zvadzinokubatsirai nazvo? Musati mapindura musoko ipapo, matimimi zvakare dzinokunetsai kuchengeta. Ini kana ndakadzita seso ndeitona nyama, saka sei dzichiso pindura hei? Nyaya iripo ndeyekuti kana uchichengeta chinhu as your pet, kuda kutodzidya moyo unenge uchitongorwadza, because wewe unenge uchitarisira kuti uende. Inini ndikaenda kurace kunyangwe, but I don't believe kuti as a racing pigeon inobudirira. Kunyangwe ndikanzi ndaenda yatadza kubudirira, ndinototenda nokuti I've done something, ndinenge ndatraya. But as far as I'm concerned, nyaya yeshiri idzi ndiri kudziona dzichiita zvakanaka, because tiri kuenda nadzo dzichingoita se dzichidzoka dzichibudirira. Right, saka pamataura matypes eshiri idzi, tine here dzinonzi idzi ndedzinodyiwa, idzi hadzidyiwe? Ndichiri panyaya yeusavi papapo. Apart from kuti mimi munonzwa tsitsi kudya mombe dzenyu. Shiri yese inodyiwa, but now a racing pigeon yafanana neBrahman, ndo shiri hombe. Saka iwo zvakangofanana neshiri yekuti tiri kutaura zvevamwe vakaita mari nadzo. Saka imagine kuti wadya shiri yakadai, pamwe yanga ichienda kucompetition inokupa $1 million. Saka sometimes mari iyo unenge uchingofungidzira kuti kudai zvandiitirawo dzimwe nguva ndichanoonawo mari zvondiitira zvakanaka. Saka kuidya dzimwe nguva ikatadza kubikwa zvakanaka futi, iwo funga kuti because a racing pigeon inogona kukosta, kana ichitaura nyaya yeshiri kana ichitengeswa inogona kukosta 100+. But kana yakaenda kumacompetition yakuzikanwa nekugadzira kwaunenge uchita mazita, it means it can cost more, because vamwe vanotenga shiri idzi anototenga shiri chero ikanzi 500,000 anoitenga, because ari kuziva kuti competition yandiri kuenda inenge ine mari. Shiri ikanobudirira then I've make a lot of money. Zvakangofanana neshiri mumwe munhu anodogona kuitengesa nhasi, then mangwana kuzonoitenga ndogona kuti uchadyiwa more, but unenge waona kuti dzimwe nguva ndaomerwa nezvinhu. Saka for now kuti ndiende to the next thing, I have to sell the birds, because pamwe mari kunenge kusina zvinogona kunetsa. Saka pane marisk ekuti unenge wakuzofunga shiri yako, because munhu achiuya kuzotenga anenge achida shiri yakanaka. Saka asungotenga dzimwe nguva anotouya pane your choice kuti iyi ndiyo yandiri kuda. Saka unenge une marisk, but unenge uchitarisira kuti dai ndaenda nadzo kumberi. Eka nashumba vanenge vachingofunga usavi nyama chete. Inini hangu ndiri kukudzosirai futi kumashure panyaya yemaresi apa, kuti imimi since 2019 mune here zvamati manyanyobenefita apa nakunyatsondijekera ipapo kuti dzaenda kwakawanda sei, kupi nekupi, uyezve manga muchiwana chii pamaresa dzanga dzichiita? Now nyaya iripo ndeyekuti shiri dzasadzaenda for official competition. Zvakangofanana kuti shiri dziri kungomhanya dzega neni. Saka from there semunhu unenge une passion, unenge uchiti ndichasvika. Even kune vana vangu vari kutarisira, they've got interest. Saka pari zvino ndezvekuti it's like we are doing a foundation. Maybe in future dzichangozobhadharawo zvakangofanana nezvatataura kuti now hatichachengeta shiri dzenyama, this is for race and all that. Mukatasa muchato, they make money through it. But nezvitati shiri idzi tatanga kuspecialize 2019, then tingotarisirawo kuti one day pazvichaitawo zvakanaka tichakohwawo zvakanaka.
Okay, saka padzinoenda kuma competition unosarudza kuti idzi neidzi kana kuti dzese dzinongoenda pamwe chete. Nyaya ndambotaura ndeye kuti kana yakuenda kuma competition shiri iyi haichaenda dziri hombe, dzinoenda dziri diki dzisati dzabuda, because ndataura kuti iyi shiri ikaenda competition iyo yajaira kubuda yatora campus yepanapa. Competition inodzimara yodzoka kuno, saka ndinoti shiri dzichiri dzidiki ndo dzinongoendeswa kuma competition, so that hadzizoti race iri kuenda kuVic Falls kana dziri kuenda kupi then iyo yodzoka kudanga. Shiri dzichiri dzidiki dzinotanga kuenda for that season ndo dzinoenda chete. Zvamafana nemunhu iko zvino anogona kuti inini ndozvifambisa sei kuti ndiite racing pigeon. It doesn't mean kuti iwe unofanira kuita danga wochengeta shiri. Zvaunoita unogona kuya kuneni like a breeder, ungotaura kuti ndikudawo shiri dzakati tokutengesera, then shiri dzako dzotoenda kurace. Hauchanida zvakangofana nevanochengeta mahorse, anotaura kunzi no, haunid a paddock to look after it, vanenge vane nzvimbo dzadzinombonotrainwa, then they go for the race, the same as these pigeons. Kwepo padzinokombita pacho dzinoratidzwa sei kuti uku ndokwamurufana kunohwinira, uku murufana kutangira apa, uyezve dzinotanga sei, out of interest sei, toda kuziva isusu kuti vatsva kuzvinizvi kuti ready go. Alright, direct kwatiri kuenda ndekwakati. These shiri ndo zvatati these are mysteries, dzinongonosiwa to unfamiliar place. Zvadzinoita shiri idzi kana tichitaura kuti dziri parace, dzinotorwa padanga panapa dzoenda kwadzisina mbobvira dzasvika, dzaenda ikoko ndo kwadzinonosirirwa, then yatanga kuuya ichipinda mudanga sezvatinongoita running kuti atanga kucrossa line ndiye awina. Saka shiri iyi chainoita kana yaenda tanoisiya inenge ichida kudzoka kumba kwayo, ndo pfungwa dzinenge dziripo. But isusu ipapo manje ndo panenge pachitonzi itori pacompetition yatanga kusvika ndo yakutoverenga kunzi ndo yawina, ndo competition yadzinoita. Zvisi zvokuti handei kwakati. Aiwa, hadzisi dzokuti handei kwakati, tinongodzitora panapa tonodzisiya chero kwatadzisiya, then iyo yatanga kusvika panapa ichipinda, because paentrance zvakangofanana nepanapa iyo iri kudyisa mwana, zvakangofanana nepanapa panenge pane mushini uripo. Saka iyo ikangocrossa panapa nobva raratidza kuti shiri yakati yapinda nenyaya yekuti inenge ine ring ring yepacompetition. Saka inobva yangorekodwa kunzi zvafanana nebhora kuti rapfuura, robva yangonzi shiri yakati. Even vanenge vari kwavari vanobva vangonoti shiri yangu yasvika. Ndofunga muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe ndo nhau yatanga tinayo zuva ranhasi, asi ndingade kukutorai zvishoma shoma tokuendesai kune zvisiri zvenyu. Takabata zizi kuchitungwiza kuraive nering. Zvinoreva here kuti mazizi anoitwawo macompetitions akadaro? Zvazvinoita ndezvekuti isusu kukura kwedu sevanhu vatema, I think tinongobhilivha kuti tikaona zizi tinenge taona chinhu chakaipa. Mazizi haachengetwe zvokuenda kumacompetition, but munhu anenge ane chido zvakafanana nevarungu ndo vatingati ndo vanogona kuona achengeta zvimwe zvinhu zvatisingachengeti. Saka ring iyoyo ukada kutoitsvaga kuti yakabva kupi ine information iyoyo ikaenda paGoogle ikasechwa, munotoona the owner of that bird, because munhu haangangoisa something chinhu chekuti chinogona kuzokuziva kuti uri pakati. Zvasiyana nesu kuti munhu anochengeta zizi rake manheru richibuda. Ava vanhu vanenge vachitochengeta maskati because rinenge rine information kuti ishiri yakati ndini muridzi wayo. Saka apa zvinongoreva kuti yaya anenge asina maringi. Hazvinonzi ese. Asi generally tingati Hangaiwa in short ishiri yakaita sei tichienzesa nedzimwe shiri? Hangaiwa tichitarisa pane dzimwe shiri nemamiriro azvaita ndezvekuti yashiri hombe, because beside kudya nekuona semaruva yakukwanisa kugadzira mari, because tataura nyaya ye1.4 million. Ukatarisa nyaya yekunana China, kunana Belgium, because vanhu vanonzi vane mukurumbira pakubreeda nekurera shiri idzi vari kuBelgium. So it's something that is making a lot of money. Ukatarisa kuChina dzinotonzi economy yeChina yatobatwa nenyaya yeshiri. Saka it's something that is growing, and tikutarisiro vekwedu sezvo manzwa vamwe vangu vasati vazvinzwa, but I hope kuti ndabatsira mumwe munhu kuti anzwisisewo pamusoro peshiri idzi.
Yebo mule Zimbabwe yilo phela uhlele silalo namhlanje ukufunda akupheli namhlanje silazo inkwilimba nthemba liyazibona ezijiyenayo ujaha eliphambi kwethu leli lithi khona ngumuntu waqalisa le 2019 ukugcina phela inkwilimba kusukela ngabadala bakhe akade bezigcina laye wagcina sesiba lothando ekugcineni izifuyo lezi uthi khona izifuyo zakhe lezi nakagcini lokhuyana okwenyama nthemba abaningi siyakwazi ukuthi ezindlini lapha ligcinele ukuthi lidle inyama kodwa yena akugcinelayo ukwenzela ukuthi ziye kuma-race kuma-competitions lapha eziyabe zikhompyutha zigijima khona zigijima lezinye nxa inyoni leyi ingawina umuntu uyazuza imali eningi ngoba phela uyabuhamba phela uye endaweni ekhatshana ufana nokuthi engxeni sisuke lapha sisiya kumbe siyoyichiye eSouth Africa kumele phela ama-competition angikhona ngeyokuthi iphenduke lapha ekhaya like ingachiye endaweni engayaziyo ibisiphenduka ukubuya ngapha uthi khona inyoni leyo iqale laye iphiwa ngelinye ikhiwa ukuthi aqalise la ukugcina khathesi esweni sakhe lapha sokule 70 okwamanje lokho ezama ukuzitraina day by day ukuthi zibe zikhula zicine lazo sesiya kuma competitions uthi phela ukudla azipha khona uzipha ama cereals amanengi amazambani indlubu lamabele lokunye kuzibhinzo kuncane yikho lapha azifida khona utrap by all means ukuthi zibe zikhula dola elemuli elezinto eziningi esazama ukubalansisa yena okwakhe ayisikukupho ukuthi zigcinwe zidle kodwa lesifiso sokuthi kwelinye indawo kwesinye isikhathi komunye umnyaka lazo zizahamba ziyowina kwama competition even lingakhangela kudala even empini like abo China bengayithenga ngabo 1 million ngoba phela yinyoni enhle empini iyakwanisa ukuhambisa i-information kungaba yiyipi isusa lapha especially nxa zizikhathi leziyana ezempini kuthiwa yinyoni eqakathekileyo kakhulu kwabangaza athanda ukufunda labo ukuzibonela even abakuma university siyakwazi ukuthi abaningi bethu silama beliefs amanengi singabona phela inyoni ile ring sesihle sicanga ukuthi yibuthakathi kodwa nthemba liyazibonela ama ring akhe lawa manengi uphinde amanye walungisisa phandle kwamazwe ayabe efaka information lalapho ongathola khona inyoni zangikhona ukuthi ingalahleka uyakwanisa ukuyiphendukisa awakhe ale phone number nthemba abaningi liyakhumbula isitolo esike saliphumisela last time esikhova esibanjiweyo ngale eChithungwiza abantu abaningi sibe lokuhlupheka lokukhathazeka ukuthi kungaba kuyini inyoni nje yini kumbe sokungokwabathakathi singazi njalo yebo siyakwazi ukuthi kukhona ubuthakathi abantu abasebenzisa izinyoni kodwa nxa zilama ring lezi ke sithi ukuthi inyoni ekhulileyo kuthiwa khona nxa zisanda kuzalwa laphana okungabantwana kusese kuncane yikho lapha abazifaka khona iringi kuncane iringi yona yekayisoka iphume noma ingazikhule njani ngoba yabikhule isenyaweni so nxa libona lezana eziyazi lama ring ukuthi ukuthi ziyazilabanikazi njalo nje bayabezigcine bekwazi ukuthi zilomsebenzi wophi onguthi asvika kwamvura yacheka makumbo sekutaura kwatamboita kuya tati tichangobata ama-contributions achanga achibva kuvanhu regedza yangu nditange neari pafacebook page yedu hanzi na miedzo chinoengererwa it produces good sound gukururu but sound inenge yainji vaikutaura zvikanzi naMildred Mbungo Chakanya I'm following hangu awa follower tenda pana Musawashe Felicity hanzi ishiri inoda runyararo hanzi mukapopotedzana pamba inotiza wongu zvinongotaurika izvozvo Patricia Makoni hanzi inoshandiswa pamupfuwira ndakainzwa nhau iyoyi hanzizvo kunyanya madzimai vana madzibaba vanotora mvura inonwiwa nehangaiwa idzodzidzi mheno zvavanozoita kuti iwe usasiyana nemurume wako kana waona murume wako achidai hosteric hanzi ukaroerwa mvura iyoyo unenge wasoftwa amen ana madzibaba muriko here munongozvipindurirawo kana maona panetsa
zvikanzi zvakare naPatience Mudluli haigare pane munhu akaipa inotama. Kana chinzi munhu akaipa ari kurevei? Anoroya nai? Yeah, obviously. Pane pambotaurwa kunzanzi inogona kuona zvinhu zviri kumberi kuti munhu anogona kunge akuzofa makore amashoma, meaning kuti inotoona here kana kutoziva kuti apa pane muroyi, apa pane munhu akaipa. Saizvozvizve Hangaiwa chena yamakabata ida kukutizai, handizoti zvinorei munhu waMwari? Aiwa, zvinoreva kuti pasaidi pangu pane munhu asina kunaka. Iri kuedza kundichenjedza kuti yiyo. Tikuendera mberi. Uyu anonzi Sinikiwe Mutombeni hanzi ine hangu ndoziva kuti inyama inonaka. Sinikiwe tiri kuwirirana. A business loss. Zvikanzi neuyu anozviti murume wangu svosve. Hanzi timu reMasowe rinoda mvura inomwiwa pamwe nekutiviwa neHangaiwa woita muteuro yavo. Hatizoti muteuro yacho inenge ichishandei. Ndofunga ndio nyaya yemupfuwira iye. Tinoda kutozunzwawo kune veMasowe. Tina Plaxedes Mandizvidza hanzi ine hangu ndakanzwa kuti Hangaiwa dzine rudo. Zvino hanzi vamwe vanodzishandisa kun'anga oro maprofita kubatanidza rudo kuti vagare pamwe chete sezvinoita Hangaiwa. Asi chokwadi one akafa umwe mangwana anenge achifawo. Munofa makateerana hameno chiri chokwadi. So pasi nerudo rwekumanikidzira. Kuti haisi nyaya yekuti Hangaiwa dzagara dzinofamba dzingori tutu. Zvasiyana nehuku ka. Huku inenge ichiti ina avo mainini maiguru tete ichingosanganisa, asi Hangaiwa dzinenge dzingori tutu. But inini Plaxedes ndoda kuti nditi inini harusi rudo rwekumanikidzira. Kana ndikaenda wangu anofanira kuteera. Inyaya yekuti ndafa nhasi usara munhu achirurwa nasambadi. Apa munenge makapikirana kakuti chaparadzaswa nerufu. Saka rufu kana rwabata mumwe bheta muende. Amen. Elvis Mutsakanyi angoisa kapicture kekugaya kuti ndiri kumbofunga nezvaHangaiwa. Low Beach Corners Knox hands waiting for comments. Ada kunzwa zvevamwe. Plaxedes okay ndanzwa nyaya yake. Christine Gombwe hanzi ukatora moyo wehadzi nemukono zvoomeswa zvoitwa powder mobika muchikafu mupfuwira, asi wani wenyu akafa mese mabaya. Zvakangoda kufanira zvambotaurwa neuyo. Ya, asi kana tichidaro tinozowana here dzimwe because tinenge takutongoita tichiuraya. Dzinozowanikwa here? Kuuraya uchitora moyo? Koga usiri moyo unodyiwa kainyama kai. Handiti kutaura zvenyama. Ini kana ndakatarisa dangara handisi kutombona zvemaresi. Ndiri kutoona matomatoes, ndiri kuona maonions, ndiri kuona pane zvinenge zvakuitika ipapa. Tozvatinosangana nazvo murezi. Rekedzai tipe mukana uno kuna Sokostina kuti vambotibatirawo kunyorwa nevanhu pamaWhatsApp groups. Naizvozvo mukoma tine vanhu vari mumaWhatsApp groups vari kuda kubvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Saka regedzai tinzwe mibvunzo yacho. I hope munenge muchikwanisa kunge muchipindura iri kubvunzwa pamusoro peshiri iyi yandakabata iyi. Thank you. Okay, zvikanzi naAgripa paSouth Africa apo inorarama makore mangani ende inokandira kangani pagore? Hangaiwa inogona kurarama makore angaite pasi pe15 years zvichidzika 16 years handisati ndaiona. Uye inokandira pagore, inokandira 7 to 8 times a year zvichienderana nekuti iri kuwana chikafu here, iri kudya kuti ikakandira yowana chikafu vana vayo yokasika kukudza, because vana veHangaiwa vachibva kuberekwa vanenge vachikura zviri dhabo zvokuti nhasi tikakuradzai mwana aberekwa nhasi ukazomutarisa mangwana ukazomutarisa kuswera mangwana unoona kuti achiri mudiki anokura kwenguva yakati fambei ozosvika inguva yekuti nawo akuchimaintaina akukurawo mbichana. Nemashoko enyu mukoma ndaona riri good business. Ndofunga tofanira kutaura nemaboarding schools vajara kutenga mabreila. Kana dzichibereka kudaro ndofunga
pagore ndogona kunge ndaita tumari twangu ngavatengeuka idzi dzichidyiwa. Isusu inini ndiri kuti kumaboarding ngativape vadzidze because ine tiri kuona kuti vana vedu vari kuita zvemadrugs. Kune chirwere chakauya iko zvino vanhu vakuru vanokanganwa. Saka I don't know tiri kuzvisiyirawo kune vari kumayunivhesiti because ukatarisa Shiri tambotaura kuti inobva to unfamiliar place ichidzoka. We don't know the secret behind. Saka tiri kuti kumaboarding ngavawane zvekuita vachidzidza nezveshiri kana vachikwanisa kuita kudarika zvatakaita isusu tinongoti makorokoto. Saka ngavadzidze mabhuku zvenyama toita mabrela nemombe nembudzi. Okay, zvikanzi naMr Mapuranga paSouth Africa, why dzisisashandiswe sepostman like kare zvataingonzwa tichikura asi hakuchina vanotraina here? Nyaya iripo ndeyekuti shiri idzi kudhara dzaishandiswa semapostman but nenyaya yetechnology yachinja. But zvandiringotaura ndezvekuti shiri iyi ndiri kuti tikabva nayo panapa tikanyora enote isina, tikanyora enote munhu anyora note yake kwandiri kubva nayo inini kuno kundogona kusvika ndoivhura. Ndosaka tati mazuva ano hatichanyora zvemanotes taakushandisa ering yokuti inini ndikangoiendesa kwandaiendesa then yaakutodzoka. But hatichakwanisa hedu kuti ticharemedza shiri nenyaya yetechnology yadai kusanga. Ndabva ndafunga zvamataura zvemadrugs ndogona kutosungira ka2kg kangu kembanje ndiri kuchegutu ndonzvenga maroadblock murodika yobhururuka ndowana ka2kg yakumba 2kg tinenge taremedza shiri yedu. But shiri idzi zvadzinoita ndezvekuti chero nhasi tikanoisiya kuchegutu ichiuya kunoko mangwana haigone kushandisa the same route kuti nezuro yakafamba neapo mangwana inodzoka neipapo. Mangwana inogona kutoshandisa the shortest kana kuti mangwana inogona kutenderera. Ndo zviripo pasecret yeshiri kuti nhasi tikaisiya inogona kuita 3 minutes mangwana unogona kuona inoita kana 3 minutes 2 seconds. It depends kuti pairi kutanga kusimuka ichitsvaga navigating yacho inenge yafamba sei. Saka it's not something zvekuti nhasi tikaisiya mangwana inogona kuita the same time. Saka inini pandinoti ndaakupfuyawo hangaiwa idzi sei dzichizogara pandiri dzisingadzokere kwadzabva? Nyaya iripo ndeyekuti dzisadzokere kwadzabva ndenyaya yekuti environment yairi dziri kuwana here chikafu, dziri kuwana mvura, dziri kuwana rudo uye danga renyu rakaita zvakadii. Because kana ine space yekuti iyo iri kunzwa kuti panapa panogarika sezvatambotaura kuti these birds nechikafu chamaona chandiri kudzipa they are like in 5 stars hotel. Okay, zvikanzi naMudhara Baba D paSouth Africa, maximum number yemazai mangani uye dzemusango dzinokura dziri musango dziya dzinozochengeteka here pamba idzo dzajaira musango? Shiri haigone kukandira more than 2 eggs. Ukatoona dzakandira more than 2 eggs it means kuti pane imwe inogona yauya yakandira pasame nest, yakandira pasame dendere. Idzo dzinongokandira mazai maviri dziri muroad umu. Zvadzinoita ndezvekuti tikada kudzitora kudzichengeta yes, but waitora nhasi hauchangoti waitora nhasi obva watanga kuichengeta obva waivhurira. Unoimirira kuti itange yabereka yachechena vana then chainozotanga kuziva kuti ndaapano inyaya yevana vayo. Because kana ine vana tinongoona sesu vanhu kuti pesana nemwana kana kusiya mwana ndo zvadzinongoitawo shiri idzodzi zvekare. Hanzi naMapuranga muZimbabwe muno mukowai dziya dzatinochengeta pamba dzisingakwanise kutsotsonya madzai adzo dzega. Iyi shiri inotochechena yega ikatorega kuchechena because zvainoita inonzi dzinofidha nemuromo. Saka iwewo ukatoitora chero isusu zairi kanoenda kumaincubators ikachechenwa haugone kuipa yatinoti crop milk uye haugone kuibvumbamira because for the first yachechenwa nhasi inenge ine matemperatures ainenge ichida. Saka you find out kuti amai nababa vanenge vane shift futi yakangofanana neiri pamazai vanenge vachingobvumbamira vana vavo kusvika vapfeka mapapiro then ndo painenge yakuzobuda yakuona kuti nawo nemamiriro ekunze vakugona kuzviraramira. Mudhara D vadzoka zvekare zvanzi zvonizvo dzinochengetwa pamba nedzemusango dzine mukana here wekuti dzikasangana dzogona kuzoita mazai pamwe chete? Zvadzinoita shiri that's why tati it's a big business. But nyaya iripo ndeyekuti tikapota tichizvisanganisa kuti now hausi kuziva kuti breed rawatora nerauinaro takungogadzira macrossbreed. Saka tinenge tisina something. But if we specialize tataura nyaya yeshiri maplain wise, tikutaura nyaya yemaracing pigeon, tikutaura nyaya yemaunique birds zvekuti tiringotarisira gore rino kuti matishanyira tichange tiri kushow vamwe vachiona kuti
what is the secret about these birds? hanzi najasi South Africa apo musoro makumbo nezvemukati zvehanga zvinodyiwa here? Inofanana nemabrere. Nyaya iripo ndeyekuti dzanyaya dzevanhu kuti iwe unoita sei, but isusu kana tichitodyawo makumbo nemusoro nezvemukati tinenge tiri kumboisawo pasaiti, asi hatisi kudya, tombodyawo nyama yacho. Adzigaira matumbu because kuhuku ndotoona ibig business kakunotengesa matumbu ehuku. Ndakambozvishora but pandakati idyewo ndakaona kuti aiwa chikafu chakanaka. Ina handifunga kuti pane problem yekuti zvingaraswe zvinhu izvozvo, nekuti imwe nyama yese unenge wadya, mombe unodya nyama yese, huku ndizvozvo. Saka hangaiwa ndongoona kunge asi apa takungoona nemawanire homwe. Sometimes tikaenda kumahotera, because ukatoenda kumahotera ukatoda a pigeon meat, it means it's a special. But iwo kana wakudya inotodhura, saka kana wakudo zvemukati zvangoenderanawo nemunhu, but iyo yakungodo dunga munhu azvidairire. Okay, zvikanzina Mr. Mapuranga, sei nyama yacho isingawanikwe mumabhucha, icho chiri chipfuyo sehuku yenyama? Nyaya iripo ndeyekuti tataura nyaya dzatiri kuita panapa, but as market ikaita demand, it means kuti shiri idzi dzinogona kuenda mumabhucha as long as kwati kune vanhu vane mafavorites, because tikatarisa kune vanhu vanongochengeta dzenyama. Saka kana paita vanenge vane mukana kuziva kuti tichawana masales uye tichikwanisa kuzochengeta nyama isingaore isingaipe, vanogona kutanga that business as well. Ndenga ndakanzina Caroline Dodzo ndichakanda mubvunzo wangu asina nhasi hausati wauya. Apa tatosvika kwakaperera chirongwa. Mukoma tinokutendai zvikuru nebasa ramaita. Mune mubvunzo soko bvunza henyu. Ini vasati vaenda, besides mupfuwira idzi dzine here havana zvavanoziva nezvemupfuwira? Aiwa, zvanga zvichitaura nevane nezvinotaura kuti izvo pachadzo hadzine here zvadzinorapa kana kuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndatanga nyaya dzeshiri idzi. Kunouya vanhu vakasiyana siyana, vane kutenda nekubhilivha kwakasiyana siyana. Tambotaura kuti culture yechivanhu, shiri idzi dzinogona kushandiswa, but ndakanzwawo vanoshandisa dzeblack. Kwozoitawo mapostori nevamwewo vanowanza kuda kushandisa mvura neshiri dzewhite. Asi shiri idzi vamwe vanogona kuuya achiti ndikuda mazai, mumwe anouya achidai. Saka inini pane vanhu vakasvika padanga ndinovataurira kuti because dzinozogona kuvhiringika pattern, because iwe unenge uchiitirwa zvinhu zvako dzinokonekta kuno, dzimwe nguva uchazoona kuti hadzichakandira kana kuti hadzichachechena. Uye nyaya yanga muchimbotaura nyaya yemupfuwira, because shiri idzi they pay for life. Haumbofa wakaona jongwe rine tuma tseketsa kana kuti tseketsa ine tuma chongwe. Saka zvadzinongoita shiri ndezvokuti imwe accident inoitika, imwe inogona kuberekwa iri 1, imwe inogona kufa nenyaya yezvakangosiyana siyana, but inozongoitawo mukana wekuti ichatorwawo neimwe dzotanga kurarama. Asi shiri idzi hadzizosanganisa. That's why vanhu vachiri kungodzitenda, hadzisati dzashanduka kubvira pakutanga. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma. Soko ndanzwa muri kutaura nhau yemupfuwira. Mupfuwira rudo, mupfuwira rudo, iro rakadyiswa. Ndabva ndafunga hangu the late Tuku kambo kake mupfuwira rudo. Hongu muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemizuva ranhasi. Ndinoimba madzidzowo zviri zvitatu. mule Zimbabwe nthemba lijabulile likholisile ngesifundade silaso namhlanje. Nthemba basezindaweni ezitshiyeneyo lokho esikho kwabantu abadala nxa selilabantwana lihlezi laphana likhona ukuthi lilalele lifunde libe kwazi ukuthi inkulimba lezi zisebenzani zithandani. Besides inyama esijayeleyo ziyenzani okunye, kuthiwa inkulimba ziyaletha imali, ziyayenza amaresi. Even kudala lathi siyakwazi ukuthi abantu bebesebenzisa inkulimba ukuthumela information. Even ezimpini abantu basazi trust ukuthi ziyathunyelwa information ngenxa yokuthi ziyatrainwa. Yisifuyo esinhle esithiyene lezinto. Tine mazuva mashoma atisati taenda kunonzi kuchiredzi
todaenda kuchiredzi kwagogo vaya timbono tikupeka update yenjuzu dziya kuti zvakamira sei. Saka ini ndandine pfungwa dzekuti sezvo tataura namukoma kuti kufanira kutakura Hangaiwa dzinodzikanda samwe dzotsvaga kambasi dzodzoka ndokwatoda unodzisiyai kunzimbe uku toona kuti dzinodzoka here kuno. Bulezi pamba tinawazi ukuthi thina sithanda ama-V11 wena wafunayo phela ngithemba ngesikhathi esincane lapha sizathu kuya eChiredzi ngale ukwenzela ukuthi silinikeze update liyana yalaviyana bekuphuma emanzini ngale gogogo shumba yawonda. Yikho lapha esizathi sihambe phela lezinye ukuthi sibone ukuthi liqiniso yini yikho yini zitrainiwe yini siyozishiya khona lenzimpeni ngale ukwenzela ukuthi siphendule. Tuna kuti titange taunganidza vanhu vachange vachizviona kuti tauya neHangaiwa idzi nekuti muridzi weHangaiwa dzikasadzoka anogona kuti makanodya kana kuti makanodzipfuya. Plazi shumba imwe ndimusisa trust wepanapa matara zvenyama anyama inyama. Asi ndoda kuti tingounganidza edu vanhu totaura nevanhu kuti madziona here ingani tidziriliza itone totopa vanhu vachodzikanda todzifirima dzichienda tozonzwa kuti kuno dzasvika here kana kuti dzazoita dziya dzemusango ende mukoma unenge warohwa baresi kudhara. Plazikando ishiriya yekwajesu iya ipi iyo iyi dzekwajesu shiri dzakanaka imotondidzidzisa bhaibheri. Amen. Zvakanaka muri Zimbabwe aiwa tatandara anga ari mafaro edu kunge tinemi kudzidza Hakuperi Drewmas media ndedzidziso kubva kwandiri Andrew Neshamba Lutando class tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.